Gift Ostalos Ziva anozikanwa kuti is a change champion and an ally aiwadwa Nelson Chamisa. Panguva ino Toronto vakomana they've invaded Rushinga, tichiona kuti vachisvika kuMashonaland Central vachispreada the message aiwa yechange under the leadership yaPresident Advocate Nelson Chamisa. Sarabira mashoko atikuona kuti panguva ino vakomana they are now mobilizing zvatikuona kuti 2028 apa kudhirowa closer nenhau yatikuona kuti mawo veterans akuisa zvekare fear vakomana veThe Regime. Don't subscribe or like button on the bell icon. Tichiona kuti hazvina kumira zvakanaka topinda paindi yaOstalos Ziva anopotsa mapictures amuri kuona ayo obuda nyora chiti deep in Rushinga, Mashonaland Central. We are spreading the message of change led by President Chamisa. The people of Rushinga are resilient and vigilant. They have resisted the now fashionable regime trinkets and trappings. We salute them. Fellow Zimbabweans, we are all clear. The nation is ready and we must provide the much needed leadership to change our realities. To achieve this, grassroots political mobilization is the answer onwards. Tomashikanobuda chokopana pana Gift Ostalos Ziva vachiti aiwa tingati educate vanhu kuti aiwa vanofanira kuziva the leadership Advocate Nelson Chamisa kuti aiwa we are still there for them. Panapa anachivacongratulate achiti aiwa vakomana ava vakadhinaya vakaramba kutengewa vakaripa mabribes vakabva the regime achivachivati aiwa makuru kuto kwamuri but now ndiri kuzivisai kuti aiwa the only change iripo aiwa tofanira kuita magrassroots political mobilizations achiti ndo the answer to this political chaos and crisis. Mashoko ari yatogwa panapa naGift Ostalos Ziva muchiona achimobiliza for Advocate Nelson Chamisa vachizama kuisa change munyika yeZimbabwe. Tudze mafunguro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu tudze mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.